mandirwadza imi. bvisai captain, tinowaponda-ponda nema. Unzai gafa uyakomana. Kune chibaba chemangoma chimudhara chemangoma chinovafemesa pamangoma chinovhara pamangoma chinorakasha pamangoma mesanoona pamangoma Captain Britain. Aiwa, mfano nezvirindu. Give it to Lion. Thank you, Jesus. Blessings. Let's go. Ya, nhasi ndauya nenyaya mbiri dzenyaya yemanama nenyaya yaHollytain naWingy D. Pane makobvu nematete ari kukandwa naHollytain kuna Wingy D, but mafans aWingy D ari kudefenda bhora. Vamwe ndo ari kuti Wingy D une chivuno zvawakanaite kwaMutare. Doti muone mavhidhiyo acho mundiudze kuti what do you think? This is $2,000 US. $2,000 US. Babosi angu ndiwaya. Babosi angu ndiwaya. Blessed Swan. From Swan. So it's coming from Swan, right? I cannot hear you. Yes, sir. I said it's coming from Swan. Yes, sir. I was Swan as Simbinga Gate. I'm working. So I deserve it. Give it to Lion. Thank you, Jesus. Blessings. Let's go. Wanga uchizviziva here kuti Hollytain haune mufaro nenyaya yekunyimwa kwawaitwe maawards? Wanga uchizviziva here kuti Hollytain wanyore zvinyorwa zvakati wandei zvekutsoropodze nama nenyaya yekunyimwa kwawaitwe maaward? Hollytain anoti izvonizvo zvekunyima vanhu vanogona vane chipo chakawande kudai maawards ndo zvinokonzeresa kuti vanhu vaite zvemadrugs. Inzwaka wangu. Ini nandiyangana basi nani. Hadi kurwadziwe. Rwadziwe. Mandirwadza imi. Ndosaka mayouth achizoita zvemadrugs. Munovaomesera. But it's alright. It's alright. It's okay. At the end of the day, I think itakatopiwa chi. Musapedze chamba. I think itakatopiwa ma-awards nevanhu. Kusubmita ndakasubmita ndakupusa ka guys. It wouldn't even make sense. You know that even for the credibility of the numbers themselves. Just for the credibility. Wangu, how do you skip out vanhu vanga vachirira? Wangu takachirira bro. Napoleon boys. But bro. Zviriko. Luisa, what is it? Zviriko, hi. Vatinyima masini. Abo. The Bluetooth device is ready to pair. Yes, connected. Vose wopuwe maaward mazhinji kwazvo. Kwozotiwo B. I think wabatwa nechikomba B wezhira. Asi ananyatsoinzwisisa nyaya yacho ndo zviripo.